Azvipere mushe muri Zimbabwe notakuona kuti aiwa MPs arisiri kuteerera ED Mnangagwa ochiwanda yava kuendera mberi this situation. Noda kuti most of the MPs aiwa ava kuskipa question and answer sessions, ava kubhanga sessions parliament. Sara pina mashoko abuda nyongo pana panafadza email kuti bo subscribe like otina on the bell icon. Tipinda paendo pakanyora chiti, why does it sound like Honorable Speaker of Parliament was called to order for admonishing cabinet ministers of parliament for absconding from question time and pushed to issue this statement? It's a well-known fact, and the Hansard records it, that most ministers bank question time, leaving MPs talking to themselves. Those ministers who attend sporadically are ill-prepared and do not take the session seriously, or are inconveniently shielded from answering. It's a joke. Roma shukanata kopana panafadza email obanyara chiti, we now need new leaders. Satukona kuti aiwa vakomana ava vaku absconda vakubhanga question time answers parliament. Chimotize mafunguro enyu munoti kudi pamusoro aiwa pevanhu vavakubhanga sessions anenge achitungamiwa nana Jikumu Denda. Taona kuti vakutojamukira nyangwe nemutungamiri wenyika. Pine comment section medu mutidze mafunguro enyu. Kama musana subscribe, kulike, chindinotina on the bell icon.